Dumela mahulu kwadzinorowa matumbo ndo kwadzinomhanyira. Inoita kunzi bheki mutsware munhu, tswara mutu bheki. Right, muri Zimbabwe chiri kuitika kuSouth Africa manje pari kunzi ukabatwa une mhosva idzi inyaya dzembo dzingoomesana maforeigners because zvakwese vanhu vakuhasela vakungoafa zvikanzi no passport on the road arrest 5,000 rands bail or 1 year uchigara mujeri inenge iri $250 iyo kana muri kuZimbabwe. So pari kunzi passport yakaeva overstay 3,500 or 6 months mujeri, iyo mari iyo inenge iri kuma around $180 USD. Fake asylum, ukabatwa nefake asylum inenge iri 20,000 kana kuti 10 years mujeri, iyo mari iyo unongobvisa inenge ya 1,000 USD kuti usiwe pabheu rako. Fake license of foreign national from Congo, Zimbabwe, Uganda, Pakistan, Bangladesh, Burundi, South Africa or any other country, 20,000 bail kana kuti 10 years mujeri, i 1,000 US kana uri kuZimbabwe. Fake license disc of a car kana uchinyebera kuisa chidiski chekunyeba cheche pamota, 15,000 USD bail rako kana kuti 5 years uchigara mukati kana usina mari. So pa 15,000 apa akomana. So pakanzi no driver's license or on the road 5,000 bail kana kuti 6 months zakori mujeri. Ndo situation vari kuti driving with learner's license alone 4,500 and cancel learners zvikanzi overload persons 2.5 fined kana kuti 2 months dzako uri mujeri. Ndo situation iri kuitika paJosa. Vakutohaselawo vanhu, vakutongwafa vanhu. Mimi ndifungidzira kuti zvinhu zviri kuitika muZimbabwe cheteka timuzomwa vachiti aiwa ZANU-PF yatinyanyira iri kudai so. NekuSouth Africa futi vari kutotorawo manotsi kunoku ekutorera vanhu mari. Inonzi tora mari United ndo iri kutoitika muAfrica munomu. Nzara iri kurowa mudhara. Saka magovernment aya vakutoona kuti shishine kuvanhu. Ndosaka Professor Mutulungubeka akazopuwa award in Africa because vakumukopera maskifu vake anenge achiita. Ndo current situation iri kuitika. Ndoenda ndakakubatirai panyaya version